Bwire Zimbabwe auyaunze mashoko otaurwa mubepa Africa Beautiful Wind aiwa vachitaura nenhau yeupdate yeSADC vachitaura position yeSADC aiwa panhau yema-elections ari kufamba achitaurwa makungwa ema-fresh elections ari kunzi aiwa anogona kuitika before June munyika yeZimbabwe. Saka vanenge vachitaura update yakataurwa neSADC aiwa muri Zimbabwe sarapinda mashoko avaya vachitaura kana vaya vachiti update anokurudzira subscriber wolike wotina on the bell icon. Torambochana mabudetsa ndokupa pano paZim News Live. Ndotoniuya paX inoponyera vachiti SADC's top priority is to resolve the political crisis in Zimbabwe brought about by the flawed electoral process which SADC dismissed as failing short of the revised SADC guidelines and principles for democratic election and not Zimbabwe anti-sanction campaigns. Sando mashoko ano achitaura vachiti aiwa itori mandate yeSADC vari kutoti tiri kutoya kutozoresolva political crisis irimo munyika yeZimbabwe vachiti aiwa isusu itori mandate yedu atikatomboregi kutonoresolva nokuti siyo muripoti yakatoitiwa iyo Zimbabwe ikatooneka kuti aiwa haina kumita maguidelines ema-principles of a democratic nation. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoitaurwa neSADC aya. Tudze mafunguro enyu pina mucomment section medu. Sasa no subscribe kulike don't on the bell icon. Toramboshana mabudetsa ndokupa pano paZim News Live.